Kweduno mabuja akanaka tauya nadzo kamu dzanyasi zuwa rechigumi nomwe mwedzi uno hwaiye gunyana pakaita kunyangariwa gore rekutekera mhanduwe ipapa kureketa kuno wamunangarwa nyasi ndipo wanga wari kuita ka mhanduwe zvekuenda kopa motika dzakapuwa Wikineri dziya marimizirwo yano ipapa wanga wari kupa motika dzekutakura varwere 10 pokare nemotika dzakapuwa ka machairman iwo OZANU-PF warikuita kufara kwaina Wikineri ndedzawo iwo mbune mhanduwe mbune pauzima kuita dzokuti ndodzobatoba zvawo wabiyedu wanota asi zvese izvi zvino mugumo wazvo manje chaiwo regai tirambe takaringa wari kuringa izvozvi wagototi aiwa ndosaka muri kuona kutoti zvinhu zviri kuramba zviita kudari wari kutengiwa kuti 2030 itande achinja bumbiro romutemo noZANU-PF kuti munangarwa asvike 2030 pokare kuti wazosvike pakuchinja bumbiro romutemo wenyika. Regai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoperera kuti ndokupi tinenge tichikunyepa ipapa nyasi bato roZANU-PF rengerikita ka musangano waro wePolitburo wokuti kwai waringe kuti zvinhu zvawo zvaringana sei kuti mwedzi uri kuuyayo nguva dzino vanenge vakutanda kuita musangano wavo wepagore nepagore. Regai tigoringa tinenge tichikunyepai asi muri kuziya zviri kuitika 2030 inenge iri kutosimudziwa ikweyo ichitotonga wendo huno regai tione waiwa goreketa kuti kwai gandanga kutonga kwari kuribe pagamba kuribe regai tirambe tichikunyepai zvinenge zviitika. Mugwagwa unoenda kuBeit Bridge uchibva kuguta Harare Masvingo Beit Bridge highway aiwa kwaiya kuda kupera kureketa kuno yasara basi nomakiromita 3 wakomana munyadzisiro wazvo kubva gore ya2017 wachiri kundoita kutadarika basi kupedza imi munyariro tinozoita nazvo vari kuita zvizvi regai tirambe tichiona kuti vanosvika papi asi dai mukaona kuringa kwavari kureketa kwavari kutoita ipapa kutoreketa kuti tinosvika 2028 ribe kupera umwe mugwagwa unototanda pokare kuita makomba iwo wasati wapedza regai tirambe takaringa asi tikushuvira kuti zvichinje zviite zviri nani. Hopoero ching'ono kuda kwache kuramba achizikana kuti anoreketa tusvinu regai tigoona agoreketai kutoti wamunangarwa wari kunyepa makore awo kwai makore obhora wari kureketa kwai wamunangarwa wani makore 87 pachirungu makore 83 avari kureketa regai tione agoti ndakatoona nozvo nguva yohondo pawaigopemberera makore awo mhanduwe regai tirambe takaringa tikuziya chokwadi nomanyepo. NPA wari kuti tazvimbwa zvapakareketa kuti vaChina wakandosiyiwa wachienda mhanduwe palibe kana zvawakaitiwa kwai izvezvi zvikureketa kuno tikuda kuti tione kuti toita sei kuti wapuwe mutongo yakasimba kupfuura wakapuwa apa pokare wakutoita kutomirira kuti wabenhutsiwe kunyika kwawo tikati wanogomirira kubenhutsiwa kunyika kwawo iyo wakabuditsiwa sei mhanduwe kana wakabhadhara mari dzo 150 idzodzo zvatopera kutobuditsiwa kutekaire hashe kana mukazomusaya moti muri kuitei regai tione mhanduwe zvinohwadza kuti wokwedu anenge abatiwa nokabhora kombanje mhanduwe anobva aita kunge heno zvimwe zvinhu asi iwawa wari kubva kure wakubatiwa nokokeni mhanduwe muZimbabwe munonhadziwa kokeni kuti watinyepe kuti yabvepi waitenga kunani pokare mupani agoiwanyepa kuti kuno kokeni uku zvese izvozvo vanhu vese tingadai tiri kuziva kutoti pakatobatiwa vamwe 5 nokudii kuno aiwaba kureketa kuti pane panochanja chopfene mhanduwe pane zviri kuitika zvizvi chiri kuramba takaringa tinenge tinonyepana hedu sezvatiri kuita zvinhu. Wamunangarwa wachinja vanhu vanomirira nyika kubva kuenda kuno dzimwe nyika ipapa kureketa kuno Isaac Moyo anga akasiya basa somukuru womasiyawo gore rapfuura atoendesiwa kuUAE somumiriri wenyika kunyika yeUAE. Patrick Mutasa abva aendesiwa kuCuba. Ralph Mazemo ndiye abenhutsiwa kubva kuCuba achiuya kuSouth Africa. David Hamadziripi abva abisiwa kuSouth Africa achiendesiwa kuAmerica. Iwe pakaita kunyangariwa apo
rekai tirambe takaringa kuona kuti zvii zviri kuitika zvinopera sei. Tinenge tichindokunyepai vari kuita kuJanuary hawo, rekai tirambe tinenge tichiona hedu kwazviri kuperera. Kuno mumwe murume wekukadoma agoti kumana ndikurwadziwa nezviri kuitika munyika. Dare reparamende dai ratokona kuchinja mutemo unochokuita anomendenenzi. Kwai ipapa tiri kuda kuti tikazvimanikidziwe kuti murume asati anzi dare ngaaite kubhadhara mendenenzi anofanira kuti aitiwe DNA test inoratidza kuti mwana ngwachechere kana kuti ngwacheba. Rekai tigoona kuti zvichabvumiwa chere zvichapera papi. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvienda nokupi. Agotoreketa achitoti aiwa zvakabuditsiwa naTinashe Mugabe kutoti varume vazhinji vari kundonenedzewa pasiri pawo. Manduwe, rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichizondonyepana. Mubudiro uri kuita Sewage manduwe kumfa kwose. Wakatoita kumfa kwose. Pakaita kunyangariwa manduwe palibe chisvino. Vamwe vanhu vari kutoita kusaya kuti woita sei nokuti Sewage yacho inenge yakutoita kuita kututumira chaimo mudzimba dzavo ichibva yapfuura ibva yazara mukowa ichibva yaita manduwe pakanyangariwa. Apaka zvinonetsa kuti mvurayo kunenge kuribe. Pokare vanhuwo dzimwewo nguva mari panenge paribe kuti waseenzese mapepa omutoireti chaiwo wakutsvaka kamanyuzipepa. Apo kapo panobva panyangaritsa. Rekai tione manduwe kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichizondonyepana. Kuzvishawani kuri kunzi kwaisiwa nzvimbo yekunhadzira samende manduwe iri kunzi ichada kunhadzira zviuru 200 zvomatani 200,000 tons a year pachirungu. Wakomana. Rekai tione vanhu tiri kundoshuvira kuti kureke kugweta zvokumabvuku zviya zvokuti nguva yousiku kune kuita kautsi chaiko kagore kane kakaita kuita kukwiribira kariko chiutsi chosamende. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Nekutoti waChina wawa tinozovatemba kuti vanoita tusvini ipapo. Tinenge tichikunyepai hedu kana pano zvimwe zvareketeka. Ozesa waramba wachienderera mberi nokunyepa kwawo kuti kwai kuHwange kuri kuburitsiwa magetsi mamiliyoni emawati churu chibodzi nomatanhatu 1006 megawatts pachirungu. Kuti kuKariba vari kugaya magetsi 400 mamiliyoni emawati 400 megawatts pachirungu. Wakazvimira gani kwai wanzi vari kubika 30 mamiliyoni emawati 30 megawatts pachirungu. Kuita pabodzi churu chibodzi 436 1436 megawatts pachirungu. Ndo manyepo manyepo chaiwo akasunama. Nekutoti muenderero kuita magetsi manduwe. Ngaurekete tusvinu kuti vari kuisepi magetsi. Kana imhosva baya manduwe kuti zviri kusenza pazvokunhadzira magetsi zvizhinji. Tinoda kunyepewa isu. Vanobva vazonyanya. Nyasi paita kuhwadza chaipo pano motika 2 dzanga dzaita tsaona. Manduwe kunodzazoiwa pokare nokondena manduwe rengeri pagonyeti. Ipo pamhera chaimo kamba wemapurisa wepaRoadsville. Pakanyangariwa apo pakanyangaritsa. But unonatsa kuona kutoti zvomunyika medu zvinonharo chaiko. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti ichazodini nyaya yacho. Tinenge tichizondonyepana. Tikaringa mutambo ipapa Gwicho waJojo charamba makanaka iche charamba. Pokare Tapuanashe Makarau wapinda kumumhanyo yemasemifinals yo200 meters kuTokyo Japan. Aiwa, rekai tirambe takaringa kuona kuti vanozviita sei. Tinenge tichikunyepai ipapo. Zuva ramangwana ndipo wachazopinda mutambo iyo yemasemifinal. Wanenge wahwina ipapo wobva wachienda kohwina komhanya iyo mafainari acho kuti vazopiwe menduro. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kudini. Zuva ramangwana kwai Zimbabwe ndo pairi kutamba noNamibia mutambo T20I. Dai wakahwinawo kana wakomana kwedu zviite zvikunakidza kuti vanobva vaverengiwa kuti wahwina mitambo 3. Zvakutoingaidzira kutoti wanze wanohwinawo. Nyangwe zvavo ana Namibia tisingafaniri kuvaverenga.
rekai tirambe takaringa hedu kuona apa wakomana nyasi zvinoita kuvhundutsa. Paina Scott sakupwanya. Inini ndiriwo Scotland, ndine muridzi weScotland, asi ndiri kufara nonyaya Simba bhora takuipa zviuru 100 zvomari yekuAmerica. Ipapa kwai $100,000 pachirungu kuti waende kuBotswana kwavari kutamba noNsingizini Hotspurs mutambo weCAF Champions League. Kwaiti kuda kutoti kana wakahwina ikweyo mitambo yemari dzavanofana kupuwa dziya dzokuti wahwina wakomana wacho tobva tatowapa ndini ndikutowapa ndega mbune pauzima. Mukazoona wachitamba wese muPSL medumu moti pane chinoitika chisvini ipapo. Manduwe hino kuti iyo PSL unozifa unozvibvumira sei, asi zvinoshamisa baka kuhanditi iye mukuru wozifa munhu wawikinere zvindoenda zvakadando unobva wandoona kuti ndosaka zviri kudandi. Tikai tirambe zvedu tichiona tikaringadzirikitika pasi rese kureketa kuno kwai anonzi Yevhusumuzu Kati Matlala anyimiwa bhero mandiwe anzi iwewe tikupa babhero iwewe tikupa babhero gara mujere imomo. Ipapa rekai tigoramba tichiona hedu kuti inopera sei. Apa mukuru wemapurisa uGZN Mukanazi ati imimi kwanai kuti zii chaiko ndikunyepei zviri kuitika. Senzo Mukunu noamwe wabiachana Sibiya waye kwaita kuwatanika mandiwe akati iwawa ndo wari kukonzeresa iwawa. Chinonzi chimoto akati nyaya dzokutongiwa kwomutemo munyika dzatoita kuvhiringika ipapa makuno kuna anochayo panosaya kana chibodzi chinotekaira. Rekai tirambe takaringa mandiwe kuti ichapera sei. Iyo komisheni yache iri kutanda kuendera mberi. Hino kuti zvaidiwa naZuma kuti areke kugoenda koburitsa zvii zvawaisada kuti abuditse. Rekai tirambe takaringa. Ipapa kuZambia ndiye azoita kunatsa manje mandiwe. Motika aita kuita dzokudira, motika dzokutakura wahwere kuita dzekudira mandiwe. Tikati ndo kukona kudira kwaaita kusvino. Akatombodzinga gurukota rachero utano ratadza kuita kuti motika dziburike dzioneke. Akati aiwa nikutamba zvavanhu vanoita kutamba noupenyu hwavanhu. Ibvai pano akamutandanisa kuno dzazoburika ipapa. Tikuramba tichitenda. Pokare kuZambiako kwai warimi wakaendesa waChina kudare rodzimhosva kuti waChina wakataya hawo mishonga yawo chefu yawo kuiisa muhwizi mandiwe inonwiwa nevanhu vazhinji. waChina wawa unowanzi tipei mamiliyoni $200 $122 million pachirungu yocho upenzi yokuti makativhiringira utano noupenyu. Rekai tione kuti vachazvibvuma chere zvichaperera papi. Zvikadari aiwa zvinonakidza. Rekai tione kuti inoenda nokupi. Kwai kambani yoTiktok inokona kutengiwa nevanhu vechiIsraeri kureketa kuno vano mari makurukutu chaiwo. Dai wakasadandoka newakomana nokutoti panenge pakunetsa pane pachareketeka zveIsraeri ipapa. Nekuti panenge pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiona kwazvinoperera. KuBritain kwaburika masoko anoita kunge anonakidza asi anotovhundutsa. Wana satani watsvuku Manchester United imi kwai wagoita mari yawakaboya wendo huno gore rino rapera rino kwai wakaboya mari inoita mamiliyoni £666 666 million pounds pachirungu. Namba yasatani mubhaibheri momo ndiyoyo 666. Hokoyo mandiwe hokoyo paita kunyangariwa hapo. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi zvinopera sei tinenge tichizonyepana. Takadaro zvedu mabuja rekai tigumire pano ndini wenyu mandiwe wonawo.